pamusoro yeda pamusoro imamo ndauya unenyaya yakamhangarwa naStanisila Gatsi anobva murungwe village kuPort achimhangarira Angeline Petros anobva kuvillage yekwaGatsi village kuPort. Iri nhau yekukumhana road ndiyo nhau yandauya nayo dai. Ndichakumbirawo Stanisila Gatsi simudze ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Ini Stanisila Gatsi ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu chiise ruoko pasi. Ndokumbirawo Angeline Petros simudza ruoko rwerudyi tedzera zvandakutaura mumashure. Ini Angeline Petros ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu chiise ruoko pasi. Ndakukumbirawo Stanisila Gatsi uziise dare kuti dini chaisakisa kuti umhangarire Angeline Petros. Pamusoro Makagara zvenyu bhizi rakasungira pamusoro imambo vedu pamusoro yemasadari. Ini Stanisila Gatsi ndakauya kuzomhangarira nyaya yangu kwamambo pamusoro penyaya yeuroyi. Angeline Petros akaenda kumba kwemwana wangu ari muno kuti endai munotiudzirawo amai venyu dambudziko ratinaro mukati memba mangu ranyanya rouroyi hwavari kuita. Saka zvizhinji zvichataurwa nemwana wangu kwaakaenda sematauriro akanoita ikoko. Mwana wenyu wacho anobva ndokumbirawo zita remwana ndiani? Melody Gatsi. Melody Gatsi ndokumbirawo ziise dare pane zvatsanangurwa naStanisila. Pamusoro imamo pamusoro idare chakaitika ndechekuti muroora akapfuura achienda kuhuni ndobva atoti tanga panga pane mazuva akati wandei pachitika tumacold shoulder ndichiitika murisa muroora aisanyatsondidera zvakanaka ndichazati kochii ndobva apfuura achienda kuhuni dhero ndobva tete ndanga tina mbudzi mumunda menyu manga mune mbudzi dzaichikambambera ndakati wakaita basa muroora uzandikucherero tumagaro bikire vana. Ndobva muroora auya muroora paakasvika akauya kunze kwatodoka zakuma to 5 to 6 ndichida kutoenda chikari ndobva achera mbambera asina mbera dzakacherwa dzakaita shoma. Ndakati aiwa muroora unozodzoka mangwana unonyatsochera mbambera kuti muitewo tumazuva tuviri muita se michidya. Adzodzoka zvoshuwa mangwana muroora anobva adzoka muroora we takuchera mbambera dzedze ndobva akati tete ndine nyaya ndoda kukuudzai pane zvamakambonzwa here. Ndikati ini kwangu kuno kukure blazi handiwanzopinda muraini chiko chiriko. Ndobva akati pane kwaiswa matombo kumaraini kwedu kunonzi kwachigumwa. Ndobva ati kumatombo kwenge kwatakasangana kwe kwamakandiona kwekwe ndakanonoka kuuya nechikonzero chokuti ndandakufamba nehanzvadzi yenyu. Ndikati hapachiri kuhwara here kubaniki zvikanzi zvikanzi takazofamba asi amai vari kukonzera zviro. Ndobva ndakatanga kuchitsanangurirwa zveuroyi hwamai ndobva muroora ati anzi handizoti muprofita here kana kuti ndiye hanzvadzi yangu asi muroora ndofunga ndiaitaura neshaiva achibvunza zvikanzi ndakakuisa chirwere aurwari hanzvadzi yangu yacho ndeuya akagarapo ari nebhuleka rusaidi. Muprofita ndiye anga kutaura ndikati handepo ndaika kuti ndakakuisa chirwere aurwari zvikanzi ndiwani zvikanzi ndini inga ndinopfuura nepamba pako FJ1 haundione here. Aibvunza ndofunga muroora aibvunzana nemhepuri ndomatsanangurira aindita zvikanzi plus ndakadhirisira mwana wako vane mwana wavo akadhirisirwa kumaini makagobuda maredhiyo sokusouth Africa vanhu vakafa
ndakadzikisira mwana wako ndaida kuti abve South Africa koga ari rombe ane nhamo plus iwewe ndikuda $40 yekukurera kwandakaita $40 yaidiwa naamai apa yekurera kwavakaita murume ndikuda $40 yekukurera kwandakaita kuti ndigone kusunungura pakurwara kwauri kuita plus iwe murora uda kuvhaira nemurume isusu hatisina varume vedu vakaita sei vakafa saka zvikanzi ini chikundinetsa chete daindaziva kuti $40 ndingaiendese sei kuna amai ndikati ini pakandiremera ndingazviudze sei ndingasvitse sei mashoko evai kuna amai akandiremera mashoko aya kuti ndiyaite sei ndinoasvitsa zvikanzi dai vagona kundisunungura dai makwanisa kutaura navagona kundisunungura because inini ndaita sei ndatambura ndakaita saka panguva yacho ndatambura iyoyo murume wangu yakagara paya vaiti nditi iwe chuya kuna mani mambara dzaita sei mbembera dzakwana idzo kuramba uchera mambera sei ndobva vachondimisa saka pavakandimisa kuti ndirege kuchera mambera ndakuda kuudzwa vamwe 6 nokuti anotanga kwakanobatwa vanhu 6 ndandapedzerwa zvaamai mai ndado ndichiudzwa vamwe vacho saka pandakadedzwa neava kuenda vakati iwe kuramba uchera mambera sei kumunhu akutaura mashoko anotyisa kudai kuna amai vako ndopandakabva ndamira ndakata days ndichitaka kuvhunduka so ndichindikaifunga nyaya ndaivhunduka kuti ndikwanise kuudza vanini vangu ndakaremera kuti ndikwanise kuenda kuna mai vangu ndakaita ndakatozoti patove paenda tosettled takana manje tinosvika kupi ndakazodza muro ndikati oraiti ava ndamai vangu ndichaona masvikiro andichaita kwavari ndikwanise kuvasvitsa chii ndikwanise kuvasvitsa nyaya iyi saka ndazoti garei ndatisettled muchana ndobva ndazofonera vanini vangu ndikati murora auya ada kunosvitsirwa kuna amai nyaya yekuti amai vamunyanya plus ada kuziviswa kuti angabhadhare sei $40 yaana akakumprofita kuti amai vasunungure hanzvadzi yangu iyi yakagara saka ndobva ndanoti nyaya iyi dare ndida kutaura choko ndakashorwa nevanhu vakati iwewo amai vakwanzora zvakadai souri usingakwanisi kupenga sei ndakagona kuzvibata ine ndakashaya simba handakwana kana kusimba rekuti ndikwanise kupikisa kana ndikwanise kudii saka ndazotigara ndobva ndakazoti nhasi chirega ndiende kuna amai ndobva ndazoenda kuna amai vandavatsanangurira kuti ndo shoko rakaya nemurora murora ndiye Angeline Petros. Angeline Petros kuti tiine zvekutsanangurwa handinambotaura ndokumbira kuziso dare maringe nezvekutsanangurwa uri kuti tiinazvo pamusoro endari pamusoro izvo handina chandakambotaura muchidii kuti Melody ari kukupomera nhema hamuna mashoko iwayo hakuna zvakadaro zvamakataura handina chandakataura Melody pamusoro edare ari kurambira inini dare haasi kurambira inini nekuti inini ndakatoudzwa feya plus murume wangu yakanga aripo vakanga vadatondirova vachotweona nambotiudzirwa amai vako zvinhu zvinotyisa kudaro sei vanokwanisa kana dare ichivatendera vanokwanisa murume wenyu zita ndeni Patrick Nyakudya. Patrick Nyakudya unowitnesa here zvekutaura naMelody hapana kana chekutsautsira nodi nokuti ini ndakatozoti mimi muda kutorohwa ndikati kana vaninda venyu vakakunzwai kuti manga makagara muchichera mubambaira muchiudzirwa amai vandoziva ndakatotaura kuti handauwirirana nazvo ini semukwasho zvangu ndopandogona kugumira dzese dzatsanangurwa zvaitaurwa chinzwa mubambaira dzaicherwa pana pane pakangopamberi apa ina ndakatogara mudare ndakatozwa musi wekutanga ndatovatangura nemotokari zvinovasiya mboko wavo vasati vadzoka keshi 2 kutaura shoko iri shoko rakataurwa nemazvo hapana achatsautsirwa kana kudii kana kudii zvanga zvinonzvedza ina handakwanisa kuvatsura sambwe vandakatsura ndikavadzaya kuti zvanga zvitaurwa izvi inini ndingadai ndanga ndiri ndaidodzokera kumapurisa ndavaudza mubana ndaidodzokera kupolisi kana amai vangu vakanziva kwavona vachigurapo vachindudza shuwa chikutaivapo ndinodzokera kupolisi ndo ndakaudza adzimai vangu ngati inini ndingakuira nazvo ndondaubhuirepa Angeline Petros wakambonochera mambaira kuna tete handina hamuna makapedzera kusvika kumba kwatete rini ndatonitai pane chingaita chamungati vane danga nemhere ukama hwenyu hwakamira sei natete ihanzvadzi yomurume ko ukama hwenyu ndokugarisana tinotogara zvakanaka isi zvakanaka
Saka chaisakisa kuti nhasi muno vauye vano vazosimuka vachinoudza amai mashoko avanga vachitsanangura mungati chii? Handitozivi ishe ndatozvinzwira kunokuti kumba kuti aitongowadzanisa. Vedani pane zvamungade kubvunza. Ngonkwasha uyu mune mhosva yeionai pakurarama. Handitorina mamuzvino. Kusei ari kutsigira adzimai vake kuti imi makazvitaura. Handitozivi ishe. Shuwa here amai? Chokwadi. Ko mune mwana akambofira South Africa. Haana kufa saka kwarari. Akwara. Asi mune zvikunetsa here pamurume uyu? Saka imi muri shuwa kuti vanhu atete venyava nemukwasha vangakureverei nemasezo vamataurira vari kuita? Chokwadi handitozivi. Totowadza dai tisingawadzani zvinazvo totogara towadzana zvotomhosesana. Okay. Imambuyana naJilini ukama wenyu wakamira sei? Ukama hwangu naJilini muroora. Muroora pakudii? Vatezvara vake nemurume wangu mukomana wemene. Saka handisi kuti ndingaenderera mberi ndichitaura. Mirai. Murume waAngelina ari kupi? Uyu ari apa uyu. Wanga wakateerera nyaya ichitaurika muno? Unoti kudini? nyaya iyi manje handichaziva kuti zvakamira sei nekuti ava vanhu pavaitaurirana zvaizotaurirana vari kumbambaira ini ndanasi. Kumba kwako wakambodya mambaira dzakabva kumba kwaonzani? Kumba kwaMelody. Ndechingudya ndisikazivi kuti dzimwe dzabva dzanga dzisina kurimwa pamba pako? ya tinongopoorima saka vaona munhu pamwe vasina kutaurawo kuti vabva naziko. Asi munomborwara here? Ini kana izvozvi ndichirwara hangu ndana. Ainzi akambofamba naye Melody ndiani? Akafamba muroora. Muroora upi? handizive kwaakafambira. Muroora upi? Ivava. Ndo vakafamba? Vafamba kudaro. Chakaitika ndechoti nyaya yakazara munharaunda. Yazara munharaunda isati nakwanisa kuya kudaro nekuti pakanga pasina umbowo. Zvototi muno vanhu vakaudzwa veukama varimo. Vakatowanda vaingodzwa ndadzoko kumhepo yazobatwa meMelody vada kuti urera. Muroora akafamba nani? Handizeti akafamba nani, ndofunga vari 12 nemurume wacho wati akafamba nani handisi. Shavera aizotaurwa ranga riri shaverei? Shavera angataurwa iye anoti hanzi imhepo yanga yakahakwa, saka handisati yanga yakahakwa neprofita. Iye ndiaitobvunza muprofita. Vachizoti hanzi iye azobva uko akazoya akapasisa ndama ende zveshuwa haana kuzvanza. Zvinhu zvinozivikanwa nekuti hatitosvika muna amai guru vari muno. Vakatosvika vachitanga kutoudza nekuti akazofamba muraini mairani achida kubvunza kuti nhai tati wakarerwa zvakamira sei zvikazofamba sei. Arida kuti awane kupa ava $40. Mwana akadirikira mumugodhi uyu mwana wani? Mwana wake festival yake anonzi Niki. Akadirikwa mumugodhi kuSouth Africa anoti festival yaAngelina. Ifestival mumusha medu. Asani vake zvake vake mwana vakauya nawo mumusha. Ndiye akadirikirwa mumugodhi kuSouth Africa. Mati chii chaAngelina? Mwana wake festival. Festival muna kuti vangu apa. Kwa aida $40 ndiani? $40 yakataurwa neava vakahakwa vachipindurana nauyu. Vada $40. Saka uyu aida kutozonzwa kwandiri kuti akazvifambise sei kuti nditi amai Profita akahaka muroi. Profita Stanislaus ndiye akahakwa. Akahakwa kumprofita. Ndokubva ati ndoda $40. Atoda $40. Achida kunani? Achida kuna Tapi wanzo vaakarera. Saka muroora akazeka kufamba on behalf of our brother. Andida kuti anzwe kuti anouya nei $40 isei kunani. Kwaiti isusu hatisina varume ndiani? Ava ndivo vaidaro vachitiwo muroora kuti vhairiri. Nekuti une murume wese vedu varume vakafa. Ndo maudzirwa handina pandatsautsira. Kuramba angarambire dara asini nahandirambire. Andakamira naye festival takatarisana panhu nemweya waMwari handirambire nekuti ndakaudzwa. Vanhu 6 vainzi vakabatwa ndovapa. Vamwe 6 havana kuzotaura nekuti murume wangu akakunesa.
achiti uya kumhatso dai ndakaramba ndakamira pamwe dai murume akatozara ndakaudzwa vamwe vacho asi vari kunzi ndeve ndotavangauramba vakuninetsa vachindishedza kuti uyakunounda kutudzwa kakakadaro ndingadai ndakaudzwa kukura chorese. Angeline, usatidyirewo nguva, tine zvimwe zvatoda kuita. Ende kana takagara kudai chinangwa ndechekuti tivake musha. Kumbirawo kuti mutitaurirewo chokwadi chamuri kuziva panyaya iri kutaurika mudare muno. Hapana chandinoziva. Wasarudza kuti tangisira nguva. Saka vese vari kutaura munoma vari kutaura nhema. Une mwana akatyoka ari kuSouth Africa akadhirikirwa nemugodi. Ari kumba kupi? Imi kwamunombofamba muchienda ndekupini? Asi handamboti makafamba. Ndati kwamunombofamba muchienda ndekupi? Munoenda kuchechi kupi? Ndadzokorora zvakare. Mukuramba muchisarudza kundinyepera kuti zvidii? Mukura kuti community mwevese hapana umbo hwezvamakambofamba muchitaura here munyama yacho mune shuwa here? Tikabvunza vanhu vese hapangashaya ngavoti inini ndakanzi zvakati. Hapana munhu here akambopuwa chimedu namai ava chinyaya yavakabata kwava kuchechi kwavo. Pamusoro pedare inini ndiri amwene wake muroora usho tiri kukadzana nevamedu vakomana vanini muroora ndakamboona patsimu momusi ndautora chokwadi abi ndikadaisura mbosha naye mai tapi wakamborerwa nani ndikati tapiwa chii chamboitika zvikanzi apa ndimboona kufamba ndokodzwa mhepo iri kokude kuti ikutaurwa nezvazvo ndikati ndakabva musha muno murume wangu akafa ndabva ndabva ndazoenda zvangu basa yose zikaita 21 makore sedza ndikazodzwa zvinhu zvangu pamusha ndapenjerwa handizosoni because hatapiwa ndakasiwa ita se wakura baba ona mai wakafa ndiripo kuzondizotokarirwa nani handizive muroora ndabva ndangopirira ipapo topatsima titowachi Aya mashoko abuda ambobuda futi kamwe. Vamwe vari munhu vane umbo hwenyaya yatiri kukurukura. Pamusoro idare indini sabhuku wavo ndosabhuku murumbeni ndofunga nyaya iyi ndichisvokobvunzana uyu munin'ina wangu nhasi ndasvokobvunzana naye mumotikari matakativi nyaya iyi yakafamba sei atsananguro matsananguro ake pandachida kunzwisisa kwaari ndepekutiwo kubvuma kuti pane mhepo yakahakwa ipapo apabvuma munin'ina wangu tiri mumotikari ati mukoma mhepo yakahakwa asi haina kutaura zita ndofunga mukwasha ameno kana ndiri kupotsa pamatsananguriro akaita mumotikari zvanhasi kuti mhepo yakahakwa asi haina kutaura zita saka ndoumbo wangu handingangoda kuiswa pamberi Ikati hii mhepo iyi haina kutaura zita asi yakati kudii? Ndofunga ipapo angachitibatsirawo iyi munin'ina wangu. Iwe Tapiwa, iwe nemukadzi wako mauya muno kuti mutitambisire nguva. Saka chititaurira chokwadi chezvauri kuziva iwe. Ndati nditaurire chokwadi chezvauri kuziva. Inini zvese zviri kuzonzi pakanangwa munhu kana kuti kudii zvese zvihandisi. Ko nhau yemhepo yaunga uchitaura mumwe motikari. Mhepo izvi mhepo haitauri zita remunhu handiti. Yakataura ikati kudii mhepo iyi? Yakati kudii? Yakataurawo zvayakataura Zvekuti kuti kurwara kwakuitwa kuri kukonzereswa nemunhu ari mumusha. Mubvunzo wangu ndambobvunza ikati munombofamba muchienda kupi? Mukanzwa zvichinzi hatina kwatinofamba tichienda. Zvinopa kutaurika shoko rekunzi mhepo yakahakwa. Mhepo iyi yaihakwa kupi imi musina kwamunofamba muchienda?
Ndidairi. Waive nani iwewe pakahakwa mhepo iyi? Adzimai vako. Ko zvavaramba muno makati hatina kwatofamba kwatinoenda wani. Munoziva chinonzi kuroya. Kuroya kwekutanga kuramba kutaura chokwadi chaunoziva. Uye kuramba kuti mhuri iyanane. Ndokuroya kwekutanga ikoko. Kuti pangoramba paine nyonga mukati memhuri chokwadi chisingaburitswe pachena. Ikoko kutoroya ikoko. Kuroya hakusi kufamba usiku chete. Handizivi kuti kana mimi maenda kwamaenda manotsvaga kuti mubatsirwe, mosangana nezvamasangana nazvo, mozvipfimbika mudundu menyu makuramba kuzvitaura padare sezvizvi, munenge muchiti dare ridii? Tinoumba musha werudzii kana tichidaro? Iwe Angeline, ndikutaura newe. Ndipindure. Chiso chako chaandiudza kuti wapinda muromo uchingoda kuuya kuzondinyepera, kuda kuuya kuzondiedza. Zvino inini chimbomirai zvokuda kundiedza. Tingotaurirana chokwadi chiri mudare. Chokwadi chamunoziva chezvakaitika zvacho. Zvokuda kuti muyozondiedza izvi, munozochema neni maenda mumba kwenyu. Musauye kudare kwamambo kuda kuuya kuzondiedza. Ndatitaurai chokwadi chezvamuri kuziva zvakaitika. Inini ndakafamba ishi. Ndakafamba mambo havasisi. Mambo. Ndakafamba nemurume wangu ndobva pano hapana. Mhepo iyi hakasiri kutanga kuibata. Zvakamboitika pamwana wangu 2002. Ane gore 9 months. Achirohwa nezvishiri. Zvikataura. Zvataura zvishiri zviya. Tikanesana. Tanesana. Ivo avateta vakauya namai avamba mambo. Vakati imamai kwafamba muroora. Endai naye munochemuswa. Dzimweni dzenguva muri kushandiswa fesi yenyu pamberi pevanhu vakaipa. Amai vakati tichafamba kana hama dzangu dzauya. Tikamirira tichingoti ana sekuru vachauya, ana sekuru havana kuuya. Kukauya vamwe ana menini vari muno mava. Ana menini vakauya ivavo. Ndikafunga kuti vachatitora kuti vanditi muroora. Hatifambei nekuda kurwara kwakaita mwana. Ana menini avo ndikavamhoresa. Ndikadzokera kumba. Ndikazodzokera futi makuseni. Vakatonditi muroora atouya. Hapana chakaipa. Mupe chikafa tibike zveChristmas. Tete vakatopinda mama vakatora dhishi vakandipa chikafu tikabika. Vakandipa chimwe ndikanobika kumba. Nyaya yangopera yakaita sei? Yakadaro. Tazofamba izvi nezvakora kwata murume wangu. Kwabva nobuda mhepo. Ende ivo vamai ndo amai vepamusha. Vanotanga kuti amai baba vari kurwara. Vakauya vakamuona naamai ivava. Munhu akaenda kuchipatara. Akarapwa. Pakashayikwa chirwere. Tazoenda patakaenda ikoko. Mhepo iyo ndobva yatobuda. Zvikanzi waingei pano wakangwarisa stereki iwe. Inini ndinogadzira chirwere cheAIDS, ndinogadzira BP, ndinogadzira shuga, ndinogadzira mwoyo. Nhasi kuno musoro wake warerera bvudzi, muromo wake watsvuka. Iwe wakaenda kuSouth Africa. Ndoda kuti wewe uzonzi ndiwaya nechirwere. Charwarisa muromo wako. Kasi ko ini mhosva here hamai? Zvanzi takafirwa. Iwe wasitowafirwa nokuda kwei. Ende murume ndinomuta murume wangu. Kutaura kunobvira February until now, murume wangu handinabonde naye. Ndakamusunga ndini, ndinomushandisa. Kamwana kako kakabva South Africa kaine simbi muruoko. Ndini, ndinoda kuti auya ari maruva, asi ndakakunyara. Ndine vakwasha vane motikari, ndine vakwasha vane mari. Ndokuda $40 yandakachengeta vanhu ava chikaza mumba mangu. Izvo zvichisvika kumba kwako, usikuwana mukwasha wangu achisvika nemotikari. Murume atete anofanira kumba kwangu, anga asingandimhosi. Musi iwoyo musi wakandikusikonzwa bhero chiti mbembembe, vakadzidza bhero vachidarika. Ndikabva ndanyarara. Ndasvika kumba ndakanamboswa wabvunza amai. Ndakangonyarara. Kana kuvabvunza kana kuvataudza ndasingavataudarika ndiani? Amai ndinogara kudhuze navo. Ndokumwa after 2 weeks pandakazvinda paitaiwasha naamai ava. Ndikati amai inini ndikwanzwa nenyaya inoti musha muno makatitsengetwa vanhu vakomana. Amai vakati ndinazvizivi. Tichitori pamugodhi ipapo inisati ndabvapo. Vakabva padenza. Amai tadziuyai kuno. Ndobva vanoudza nyaya dzavo idzodzo. Kwete kuti inini ndakasvika pamusuwo pavo kana ndakavafesa. Kutovatenderedzawo ikoko kako. Kwakutovanyara nekuvarespect. Nokuti amai vakasvika vari mumusha tikatambirana. Ndikava nanhasi ndinotovada ndo amai vangu.
zvaizongoitika izvi vasvika pakusvika kuno dai vakasvika kunitomurora nyaya ndiri kunzwa isososo waivaona sei dai takaonza sezvavakamudza pakutanga ndatozvishandiswa sana sindipa musi chinene kuzobuda kwamama ndobva ndakakutsva gomari akasonezvo ndakasvika nditori kumaricho ndichaga mari kuti ndiuye kuno ndandisina kana seti uyu bvira february hasi kushanda. mhepo iyi yakahakwa muri kupi? Pane kwandakaenda kuNzinomazuva. Imakagutsikana kuti munhu akahaka mhepo iyi munovimba naye kuti aireva chokwadi? Iche munhu iye akabva ati inini ndikamubvisa zvirwere zvangu zvandabvisa izvi pa3 days anenge anani. Baba vakanga vasingafambi, vaifemuka kuzarirwa, vaikosora, vaise musoro pasi, vaikosora. Asi zvinizvo zvabviswa, vakabva vatanga kuita zvakanaka. Makabviswa chii nechii? Mhepo yacho hakuzviona inenge ichingobvisa chingoisa munhu painenge ichirongedzwa. Akuti vanhu vanoshanda kukambeso. Pari paro pekuti kandokungotaura vane zvinhu kutanga kubvisa. Ichidai imi musingaoni motenda here zvinezara. Nokuti munhu akabva apona. Imi muchakazokuitai kuti muzive kuti ndamai avachii? Pataitaudzana patine mashoko ataipindura. Mweya mhepo yacho yakatotaura kuti ndiwo apa. Aivalara kuti ndiwo asi kuti vanditi iwe uda kuzonditema nedemo. Sezvakanita pamazuva apfuura patakanidzana pamwana wangu ari mudiki. Ndakatonetsana ndikati ini pano ndikutemai nedemo. Amuchafuna kuti nepano. Vakati tanguva vakatochinja chi roti. Vasingafure nepamba pamba. Saka pamakataura mashoko edemo ndo mashoko akazotaurwa nemhepo. Zvikanzi kuda kundiziva kuti unditeme nedemo zvegore riya. Tati komadzoka futi. Chikonzero ndechii? Inga ndiri kutambudzika wani. Takachinja nari mashoko. Saka muchidimutete havana kunyepera ikavataura chokwadi. Asi kunopa vanhu vamboenda. Kuna ile banjilini ndio watoa chokwadi. Mambera wakachira kwachanga bali vane makudaro. Zvimwe zvatonyara. Zvisinei kufunga sabhungurungweni. Nyaya muri kuinzwa. Kana nyaya yadaika inenge yada kuti tipenengurirwe zvinodarika zvatinazvo. Angelina nezvaakasangana nazvo zvinova zviri kupokana naStanislas. Pakuda kuti tiite vanopenengura nyaya iyi vangaite 2 kana 3. Vapenengura nyaya iyi tochiwana chokwadi chekuti ichi ndicho chokwadi chatiri kufamba nacho, chatiri kubata. Mutsika dzedu hatirambe kuti uroyi huriko. Tinozvigamuchira kuti uroyi huriko. Tikambonyikidza Angelina nhasi uno iye aine zvaakanzwa, tinenge tamutsikirira. Imi mose muri kukadzika nemashoko iwawo. But mumwe nemumwe ndodaira kuti arikuda kuti azive chokwadi chaicho. Kana taziva chokwadi tochiziva kuti tingakurukurei nyaya yedu takananga kupi. Zvino nenhau yekuti mudare munomu hatina unyanzvi hwokusvika ipapo, ndindoenda kutokumbirawo unyanzvi hunobva kune vamwe. Tochiita dare racho tiri pamwe chete. Tochinzwa kuti zvakataurika naAngelina nezvaakasangana nazvo kwaakaenda ndizvo here zvatichasangana nazvo. Munoti kudii nazvo? Melody. Inini zvese hapana kandiri kuramba. Ndiro chari chazonyatsoenzwa kune varidzi vakabatwa nehama dzavo dzimwe dzabva kumasvingo dzimwe dzabva kuku vari panapa. Asi mukuzorarama nebackground muroora uye hasi wekure ndewekupoti zvoti pamba pedu nepake musha make magatsi nekokoti anongori ne1 km. Tine mararamiro neatinotoziva kuzoti azoyamusha medu ane varume 2 vakafa nevana 2 vakafa. Ana kuya ari mhandara. Zvekurwara zvoti pakatanga kurwara hanzvadzi takatofungudza kuti mutsenedza uye waona sei wakudzoka. Saka ininiwo kuti nyaya izonyatsochena munhu wese nene ndaizokumbira kana mutemo uchibvuma wedare kana twenyika vanhu havatestwa tizive background tozochichibata uroyi nekuti tinogona kumhanya nezvinhu zvisiriso. Handina kuti vari kurwara asi taizokumbira yewo ibudise zvinhu pachena. Muroora wangu ini ndofana nevaroora vese. Uyu muroora handiri kuwana muroora neheti akagara paomeruni ndiye muroora mukuru mumushandiro nemurume wakafa asati ambomugadza mudare. Iye nhasi we pasina kana 6 months rimwe dare rakatogadzwa ri mushandi adenhanda wangu ameniwe
akangwara muroora wangu asandi murambe ndinomuda akadaro nokuti mwe nomwana unhu wake. Asi tinogona kumhanya kuzvinhu zvisizvo pane zvimwe zvinhu zvichiitika. Haisi mereji yekutanga plus background yake haina kuvanzika mukati memusha wenyu nekuti taiva takangokura tiri vakomana vasikana vakada kungoenzana. Taizivana huri neumwe neumwe mumararamiro nemumagariro. Haisi mereji yekutanga iyi. Varume vake nyange vakada kuti arambe zvazvangoramba semagirama vakafa vese vari mumashure nevamwe vana. Saka tinogona kumhanya nezvinhu zviri mhepo dziriko zvinhu vakasi kurambira mai vangu nokuti vangatonzi amai vangu kana vakanzi vakadzi vanorova yechoisi yavo. Handisi kuti ndiri kuvarambira. Asi takuzokuma tigone kugadzikana. Tinogona tigona kutogadzikana panapa. Muroora wangu akabvuma nhasi kuti atesitwe ndiripo ndichiona kuti tune muroora. Ndikaona zvoshuva vasingatorwari nezvimwe zvinhu kana tikudii. Tinokwanisa kutonyatsowirirana. Handiite chigumbu ndinotoenda kuchechi. Ndofunga vamwe takakuona tiri muchechi medu pazayoja. Patakakoka vanhesa. Handiti hangu zvekugumbuka kana zvekutsana. Aiwa history yemuroora haina kumbovanzika. Tinomuziva Zvakanaka. Zvakanaka. Pane zvimwe zvatinotenderwa kuti tiite nemutemo nezvimwe zvatisingatenderwi. Isarudzo yake Angeline nemurume wake kuti vatende kuti vangabvume here kuti vaite matesti iwayo vagobudisa pachena kuti zvii zvinenge zvabuda ikoko. Inenge yave isarudzo yavo ivo, asi dare rino harikwanisi kukumbira kuti paitwe matesti akadaro achiuya pano tichitaura nezvavo pajekerere. Ini ndiri kugodzorerwa panhau yauya mudare inova yamhangarwa naStanislas. Wandiri kuda kuti ndiitsvage pakuchenesa pakati pake naAngeline. Ndonyaya yandati nini yakuda kuti ndipihwewo maziso anotenderwa neboka rinogamuchirwa nehurumende. Vamunotsvaga imimi vasina anoziva. Topiwa kana tichimubatana musimuka vemhuri kana muchimusimudza ouya mumusha menyu osimuka ouya. Kana tichisimuka kuenda kwaari tosimuka toenda. Ini ndinokupaiwa munoenda naye dare roitwa. Tonzwa zvabuda ikoko tikaenda pekutanga toenda pechipiri toenda pechitatu. Vanhu ava ndinodaira munopiwa vanoenderana nezvamunotenda imimi. Kana muchida vakaita vechipostori vacho munovapiwa. Kana muchida vakaita vechivanhu vanobudirwa munovapiwa. Zvatinoita ndezvokuti tikaenda paRed Cross House paya first floor mudenga ndipo pane ofisi yezinata ipapo. Tinoenda ipapo, I think tinobhadhara $10. Topiwa mafone numbers evanoshandira vacho. Vanhu vakaongororwa nemutemo vanovimbwa navo kuti ava vanoita basa nemazvo. Then tapiwa tochivafonera toenda tonogara navo pasi. Dare racho roitwa pajekerere, munhu wese aripo achiona. Toudzwa chokwadi. Taudzwa chokwadi, inini mumiriri wangu kutanga paanenge ari sabhuku murungweni. Kana tizotumira mumwe ndotumira umwe wandotumirawo vepo. Tochizodzoka tochizogara pasi tanzwa kuti zvakamira sei. Kana ivo vacho vakasununguka kuuya muno mudare kuti vazotibatsira, vanogona kuuya on certain conditions. Condition yemudare ndeyekuti handizotendi kuti muitwe mhepo dzakafanana nedzekuhaka idzi. Handizodzitenda kuti dziitwe mudare. Kana vazvichiitwa izvozvo zvinoitwa vari kwavo kwavanoitira muno mudare voya vozotipa umbo hwavo pasina mhepo yakavagara. Tikunzwana naipapo. Melody ndiwe mwana wamai apo. Handizivi ndianani vandingatume apo sabhuku murungweni. Ndianani vandingatume kutungamirira basa iri. Pane mumwe chete anobva kumba kusaidhiri kwaStanislas nemumwe chete anobva kusaidhiri kwaAngeline. Vanhu ivavo vobatana moenda munopiwa mafone numbers muri mese. Chiri papa ndechekuti toda kuti pave netrust yekuti tese panhu patiri kusvika pasvika kekutanga. Handiti parege kuwana anozoti takazosara tosvika hedu mashoko anga apiwa kare. Handiti ndosaka ndiri kuti tikawana mumwe chete kubva kuna Stanislas, mumwe chete kubva kuna Angeline, kana vakave vatatu kana vakave 4, but panofanira kunge paine balance yekuti divi rekuku nedivi rekuku toenda topiwa macontacts. Tapiwa macontacts tochivafonera, tafona tosimuka toenda. Ndizvo ndanani vari kuita izvozvo.
chinodiwa ipapo imari dzamunobhadhara ikoko dzinenge dzichidiwa, handifunge kuti imari dzakawanda, nemari dzenyu dzekufambisa nemari yekured cross ikoko kwandataura kuofisi yezinaa, ndozvinhu zvitatu. Then tave neumboyowo tochidzoka togara pasi. Mambida kutaura mai? Ndichisimudza kuti inini ndinokwanisa kuendawo nevari kuenda. Imimi ndimi ani apa? Ndiri munin'ina wavo. Muri munin'ina wavo waAngeline? Wastanislas, alright, sorry. Angeline? Ndakatozokaya hanzvadzi yangu haipa haiti ndiri ngori nini chete. Hanzvadzi yako iri kupi? Unogara pari mupaki. Munomudare hamo? Mumusha maunogara mumusha mani? Urikugara mumusha mamurungweni here kana kuti uri imwe village? Ndiri mamurungweni. Mamurungweni? Vavakidzana vako ndanani pano? Amai baba. Nevana tete vanhu vavakidzana. Kumusha kwako iwe ndekupi? Pote kunonzi kwaMandunda. Saka mumusha menyu hamuna vehama dzako vari mumusha imomo? Tandiri kubvunzira izvo chokuti katutora nezvemunhasipo pano. Mama kunomupira obva ati akwete inini haa izvozvo handikwanisi. Hati tadzoka futi pazero. Toda kuronga zvinhu zvinofamba. Vamurungweni. Ameno changambiri pako ndichipo pfungwa yangu kuti since amaini navanga vagara vachifambira nyaya idzodzo kudhara, zvanga zvakadii kuti vangobatana futi naamai ivava vati varuda kunge vachifamba pamwe chete. Mafungiro angu nokuti kurongera munhu asipo unorongera munhu ane zvake zvaari kuitawo. Saka minoti amaini hamuna musununguka here kuti mungofamba naamai munoita zvekuti? Ndakasununguka. Chinangwa chiripoka ndechekuti tisunungure mumwe nemumwe panapa. Mumwe parege kuwana anogara nechigumbu mwana memumwe. Kana tiine patakakanganisirana zvakanaka tikumbirane ruregerero totanga patsva tichienda mberi. Zvosaka ndiri kuramba kuti titore munhu asipo pano. Kana makazvipira apa ndoda mumwe munhu anenge ainawo vanhavo. Zvakanaka, iwe chako kuteerera kazhinji. Amai ndo anoenda mberi. Nemuroora ndo anoenda mberi. Wow, kuteerera kwako ava ndimai kwauri. Hauende mberi kwaamai. Saka ndati zvakanaka mai vaendechi kumberi. Nekuti mangwana unozobatwa nemhosva imwe zvakare iwewe. Wabatisa amai. Wakwanisa. Iwe Angeline unoenda nani mumwe unoenda naye? Vati vanokwanisa hamwe guru. Zvakanaka, tozviita rini zvinhu izvi? Pandiri kukutumai kuenda kuzinata musemande kuendako kana kusvika hamutombotori nguva. Vakaenda vakati ya vakasvika vanovhura nani vanonokei kuvhura I think around ma10 asi kubatsirwa nguva diki diki. Vanotogara vaine database ravo revanhu vavanoshanda navo veboka rezinata. Vanotokuudzai kuti dambudziko renyu rakamira sei, motaura dambudziko renyu. Obva vatokuudzai kuti kuna nhingi ari kwakati, nhingi ari kwakati, nhingi ari kwakati, nhingi ari kwakati. Ndimi mochisarudza kuti tikuda uyo ari kwakati nouyo ari kwakati nouyo ari kwakati. Ende vamuri kusarudza sarudzai vanhu pasina wamunoziva imimi. Kana mukasarudza uyo akasarudza 1 uyo osarudza 1, then mumwe wacho mosarudzirwa nevezinata. I think it's a bit fair. Handiti tukuti Angeline asarudza wake, amai avasarudza vavo, then wezinata obva kwaiwe chitatu. From there tochifamba ipapo pane balance. Hapasina achanongedzera mumwe kuti takaenda kwamakandiudza kuti ndiende. Then tabva ipapo tinozogara pasi dare mushure meunge maita izvozvo. Asi pamunoronga kuti mave kuenda kwamakuenda, mune makuzivisa dare, mozivisa sabhuku murungweni, zvoitwa sabhuku varipo. Asi zvatiri kuita pano, chandiri kukumbira ndechekuti ndimambo vazvikumbira, musirimi mazvikumbira. Kana ndati ndimambo vazvikumbira zviri kureva kuti haisi nyaya yerunotaurwa mumusha menyu ichiwana wainonongedzerwa kana kuti ikonzerese bongozozo mumusha menyu. Zvamasimuka mukaenda pamavana mashoko amambo hasenyu.
chenyu kwanzwa mwapa mambo munyara, kwete kuti mozotanga kugara mamwe matare zvakare makutsvaga mimwe mihomba yemambaira makunochera muchikurukura nyaya idzodzo, pedzezvo mumwe akusimuka akabata moto achitopisa imba yemunhu. Chandiri kureva ndechekuti hatisi kuda dambudziko rinokura kudarika dambudziko ratinaro nhasi. Ngatiite sevanhu vakuru toedza kuzvibata, tiedze kurwira kuti tipedze dambudziko pane kuriwedzera. Melodi kunzwa zvandikutaura? Tanokumbirawo musemande ngatiite izvozvo. Svondo parinopera tinge tiine something chataita. Dai zvaikwanisika patiri kugara dare rinotevera remusi wa26 ndizvo. Nemusi wa26 tisangane mave nemhinduro yekuti zvakamira sei. Zvingatadzike here amai? Ndoda kubvunza pamuri kutuma ava neuyu namaiguru ava ndopavanonobva vaudzwa here chimiro kuti nyaya yenyu nhinga akamira so nhinga kwete ava vanoenda kunopiwa mafoni nhamba enzvimbo dzamunokwanisa kuenda kuti munotsanangurirwa nyaya yenyu. Kana vapiwa foni nhamba vanodzoka kumusha, vadzoka kumusha mochipira kuna sabhukumurungweni, motaura kuti yezvino toda kusumuka toda kuenda kwakati. Kana mati muda kuenda kwacheza mowirirana kuti tiri kusumuka kuenda kwacheza musi wechipiri. Chipiri chacho mosumuka sabhukumurungweni dare ramambo mosumuka moenda kwacheza ndapamienzaniso moita zvekwacheza. Kana zuva rechitatu rechipiri mafunga kuti muda kuenda kwashumba motaurirana zvakare mosumuka moenda kwashumba. Kana mati muda kuenda kumufakose zuva rechina mosumuka moenda kumufakose. Then kana taenda nzvimbo dzedu nhatu tave nemhinduro tochigara nyaya dzese dzodzoka kuna mambo. Takaenda kwakati tikaudzwa zvakati, tikaenda kwakati tikaudzwa zvakati, tikaenda kwakati tikaudzwa zvakati. Nyaya yodzoka kuna mambo, mambo ndiwo uchiziva kuti uitei. Ndakupindurai? Chaita kuti nditi vasimuke vari mukoma munin'ina wenyu, muroora wenyu nemukadzingina wenyu ndechekuti ndoda kuti pasawane anoti ndakambunyikidzwa makandiendesa kuhama dzenyu dzamunoziva nechekare. Iwenyu munin'ina ngaasarudze wake vanoti ngatiendei kuna uyu. Muroora usarudza kuti ngatiendei kuna uyu. Wechitatu wopiwa newezinata wacho. Kubva ati ndakupai wechitatu uyu. Zvareva kuti pane balance ka. Kana mumwe asarudza wechitatu tese hatimuzivi. Hapana panozoti mumwe vanozonongedzera mumwe kuti makandiendesa kwamaiziva nechekare. Ndizvo. Mukomana. Zvakajeka. Pane vane mubvunzo. Ndokuva mambo kwataure kumashure kuti mutemo hautitendere kuti tizive status yavo. Asi mukoma vari kutoratidzira kuti vari kutobatikana muviri yavo. Ndanga ndichikumbira kuti ivo vari tu vaende pamwe chete vanoonekwa kuti zvakamira sei. Tichiita process yedu yatiri kuita yekuonekwa kuti ari kukonzeresa ndiani. Ivo ngavamboenda kuchipatara. Ndokupai good example yekuti murume wangu inini akaita shuga. Hatina kuziva kuti ishuga. Takatotanga kutofunga zvatakatofunga tikatoti maacids tigotanga kuti zvino tichitoti maminzi tichitoti kudi. Vatozoona kutoti zvatonyanyisa. Kutongoenda kwaprivate kutodaiwo. Kutowanikwa shuga itori kuma28 yamhenochi. Ndakutofonerwa nadhokota kutonzi baba vatori padripita vabata shuga. Saka imwe nguva tichiita zvedu process yedu yekuonekwa kuti zvemweya izvi zvakamira sei. Ivo ngavaende kuchipatara vabatsirikane. Imwe nguva vanogona ngatitonzi maacids. Vachitodya pamwe zvinhu zvinotowedzera maacids ayo. Zvakanaka izvo zvamutaura. Tisiri kutoziva saka nguva iyo yatinenge tichidaro nekuti tinotovada kuti vave neutano bvudzi vedu. Ngavaende kuchipatara. Kana kuri kuti mukoma vanenge mabatwoka kana zvichikodzera kuti mutiudze tikupei zvikafu zvinodiwa. Nekuti imwe nguva zvinenge zvichinzi chiregera kudya izvi, idya izvi. Zvikwanisiro zvekuti munge muchiwana chikafu ichocho pasina. Tinokubatsirai. Tichiprocess iyoyo ichitoitwa zvakanaka. Chigarai pasi. Chigarai pasi. Amai, muri kunzwa shoko yamuri kupiwa here? Kuzvinzwa asi kuchipatara kwacho vakaenda kuRND vakateswa zvese hapana chakabatwa. Amai kukubatsirai.
kana mukwenda kuchipatara nemurume wenyu imboendai nehama dzake muchibatsirana pamwe chete nehama dzanu nehama dzake muchionderana urwere kuitira kana mangwana pakaita zvinonetsa mune uchifambidzana nehama dzanu nehama dzake murume wenyu hungwaswa urwere chibatirana inawo hama dzemurume wenyu ndodai makaenda mese kwarendewo dai nhasi vasi kutaura kwese kutaura kupi ikoko musatora urwere wokunge hwenyu mega fambai nawo makabatsirana mubeukama uye hanzvadzi yenyu ive neukama hwakanaka nemuroora muchifambidzana hanzvadzi yenyu muchibatsirana kurapisa hanzvadzi yani iyenyusa utano hanzvadzi yenyu mese zvatowana mambo zvichitedza zvipatara musati mambotaura zvinhu zvokuzvipatara zvinodhura izvi sine chedu chipatara makumbe chiripo padhuze apa ichi chine lebhu inotesta zvizhinji zvatinotsvaga kunzou endi mabva kudarira mambo sezvizvika zvinenge zvakatokurerukirai mukangosvika moti tarifewa pano namambo kana paine chakunetsa yaka munongofonera mambo wacho muripo chiremba ndovafonera chiremba ndibatsirei wapa vanondibatsira endi kulebhu kwacho izvozvi nyangwe ndikatokupai nhamba dzekulebhu mubvunzo wakutoteera wawo kunzi vanouya rini ini handinei nekuda kukumanikidzai kuti ndizivisei kuti masangana nei shungu ndedzekuti murapike mupore chete pamakumbe apa pedu apa vanokubatsirai kana makasununguka kupaenda endai chiremba varipo havambonetsi vakasununguka chaizvo tinoshandidzana chinangwa ndechekuti tinge tine dunhu rine utano tinge tine dunhu rine vana vanogara vachifara saka musazvidye mwoyo muchiti mari muchimhanya kuenda kumapuraivheti zvipatara zvedu zvatinosiya izvi zvine unyanzvi watiri kumhanya kunotsvaga kunze uko nemari yakawanda machiremba aripo iwo ayaya vakadzidzira basa zvakangofanana nevari kunze uko asi mari dzatinobhadhara apa dzinenge dziri shoma ndoda kuzadzisa wepa ana tete havangapengi kuti hanzi kurapisa ivava maya naamai ava murume achitanga kurwara ndakavaendera vakandirifeya kune mumwe murume akatenga kuti kanonzi Mabhena ari kubatsira wadi waenda kuna Mabhena wanomuturira dambudziko rako awane kukubatsira ndikati ini ndoenda kuna Mabhena akandipa mari ndinozoiwana kuti zvandimanje mari hapana musha uyu musha utori nevanhu zvikaiswa pagrupu haana kubatsirika kusvika munhu akanga asisafambi asisaitese ndafonera hanzvadzi dzake vasara ne103 dzikaya dzikamuti $25 ndikaenda kuna amai apa amai ndanzi $25 iyi asauda kusiya chi mukomana uyu $25 iyi ndikaipiwa amai kuenda kwamakumbe transport zvichadiwa ikoko haikwani ndodii zvikanzi aiwa vasikatanga vamutakura ndobva hanzvadzi yake yamutakura ndopakanyanayepo R&D ndobva mari dzake ndobva abhadhavasikana ivava hakuna vangatotangira pano vangatotangira pano nekuti mashure kwese apa vangavasingakana vanotsa vakamubatsira mukomana uzofamba kumaprofita kwakwa kutsvaga upenyu hwemunhu chipatara ndacho dachikundikana inini handiende kubasa handina chaiye murume haende kubasa mukorokosi arwara hama dzake dziripo zvatoita dzimwe nguva tinouraya musha iwo mambo achiti ngativakei musha dambudziko kana rauya musha harina kuuya kuti tizoputsa musha tiite rumwe ngatibatanei padambudziko nhasi unopaita dambudziko sezvizvika ndo chikonzero chatibatanidza ngatibatanei sevanhu vavirwa nedambudziko mumusha chinangwa hakusi kutsvaga wekunongedzera chinangwa kutsvaga kuti tive nemusha une utano une vanhu vanogarisana murudo handiti zvaita zvakanaka kuti tawana Stanislaus auya pano ndaitofungidzira kuti pamwe ndiye achandinetsa muno zvino zvavanenge vakatodekara zvavo vakutondinetsa vasikana venyu ini namai vangu vasina dambudziko vasikana ndo vatotenganya ini namai hakuna dambudziko ratouya ipapa ataurai mai pamusoro imama mukadzi anoda kuti ndistroke uyu ndopane chinangwa chake ndoda kutaura background pokutanga ndingafunga igore ripi kaita 2015 dakaira haina kutanga Stanislaus kwete aiwa chirega ndichitaura kananga ida kutaura munozotaura neni tepanze takamira teka pari zvino ndoda kuti mbomirira ipapo tikanyanya hanzi kadoveke chinda kakakiswe ngoma kanoparuka
tine chinangwa chihombe chatoda kuti tigadzirise kuti tiumbe musha. Handiti tikaramba todurura matambudziko nezviri muhana zvinova zvakaremerwa tinopedzisira tashayiwa kwatiri kuenda. Ngatiitei zvandataura izvi, todzoka togara pasi. Kana ndaona iri nyaya yakati rebei, ukunzwa here, tinoipa zuva rayo rega ratinokurukura nezvenyaya iyi yega. Vese vakasununguka vouya touya tokurukura nyaya yacho takasununguka tiine nguva tisina kwatiri kumhanyira. Chandiri kuda kuramba ndechekuti pari zvino ngatiregei kumbobudisa mashoko ari muhana medu ekupa dzimwe pfungwa dzakawanda. Ngatiitei nhanho nenhano. Pamuri tisvike tinosvika, asi ngatiitei nhanho nenhano. Chimwe chandataura chekutanga ndochandataura chechava vari kutungamirira kuenda kwandataura zvandataura zvoitwa. Chechipiri ndechekuti imimi vasikana imimi takurai hanzvadzi musi wemandi muende naye kuchipatara kwamakumbi. Mari dzepamakumbi hadzimbodhura. Kana maona paine zvakuremerai muri pachipatara pacho, ngatitaurei muri peipapo tibatsirane. Tiite kuti hama yedu irapike, hama yedu ipore. Handiti tofamba tichiziva kuti tine utano tese, tine chinangwa chekuti musha uve neutano, tigarisane murudo nemukufara. Ndakuda kupedza kutora maoko nekuti nyaya huru chaichai yandakagarisana naye ndaipindura. Taurai. Handizivi kuti muroora akasununguka here, zvida kumutakurawo. Zvango zvinhu zvavo zvirikuitwa vari vese vari pamwe chete. Muroora ndambokuvenga, unga unotoziva kuti handambokuvenga muroora. Tinakuenda navo vari two kwamakumbe. Kana kutotangira mapote clinic togotangira navo mapote clinic. Iyewo timbonyarara iwe. Angeline, mborega kupita maoko tona. Muri kutambudzika neiko naye amaini? Kutambudzika neupenyu wandiri chirarama. Chimboregerai kutambudzika. Kana mauya kuna mambo, hani mauya kuti tizobatsirana? Tinobatsirana asi mamwe mashoko anenge akutaurwa chianokonza kuti tibatikane. Zvizvi zvakuti ndakanga ndiri mbana ndiri zvapinda pa ndonyaya yacho. Imi vasikana emunyika, musaite kuti tirasike chinangwa chatoda kuita. Handiti vanasikana ndikakuregereraika munopfuuridza ende munotiurayira musha. Imimi vasikana vaviri imimi ndatibatai muromo wenyu. Kana matadza kubata muromo wenyu hatina kwatinoenda hativake musha. Inzwirai tsitsi amai ava. Muda kuramba muchitaura amai avo bva vasitoroka mofarira kupi? Zivai kuti mashoko enyu amuri kutaura muri kuataura riri shoko rimwe chete. Kana rasvika pari kusvika riri tsono. Handiti vanobayiwa kusvika zvadii. Ngatiitei nhanho nenhano tisvike patinokurukura taziva kuti chii chiri kuitika mumusha medu. Handiti imi handichakutenderai kutaura. Taura henyu asi kamusikataure izvi. Handitauri zvimwe zvinhu. Ini mambo ndoda kukutendai. Kamati tifambe nzvimbo 3. Hama dzangu dziripo vachionawo shave rangu reuroyi, vachizivawo denda randakaisa pana Tapiwa, kubvira pamwana wake wataura achiti airwara. Ini am free. Ini sokuziva kwangu pamberi pamwari handizvipembedzi. Handina uroyi, handina mushonga, handina chii. Ndoda kuti ndinocheneswa. Hakuna munhu asingazivi zvaari mambo. Kana uri munyama wandakaiswa. Zvakanaka kana paine vanogona kupururudza mopururudzawo mongotibatsirawo. Handina chandinacho. Ndokupedzisira kutaura. Pamusoro imamo. Ndati ndachida kutaura vanditete vangu. Indogara uko. Nini ndofunga ndinosangana nemadambudziko andosangana nawo. Ndane 5 vana vachifa. Saka tete vangu vanosimbouya nguva zhinji. Saka pavanouya kwandakaroorwa ndototi ngatifambei. Saka ndatosunga ndikati pamwe kubhuku vana vaone rega ndinonzwa pamwe tetewo vane shavirana but kubva zvatakafamba munokuziva kubhuku kune mbiri yevanhu vanobatsira. Asi handisana ndambovahwa vachinongedzerwa nzwi. Tinongonzwa kuti kwandakaroorwa ndokune dambudziko. Wauda kuya wachifevha tete wako. Handisi kuvafevha. Zvakanaka munoziva kuti hazi panorayirwa mwana wamambo muranda teererawo. Pamwe tiri kutasasana nedambudziko ratiunganidza panoka. Zvizhinji zvinogona kutobatsirika ipapo. Chokwadi chiripo ndechekuti ngatingoisai pfungwa dzedu pamwe chete. Tine pfungwa dzekuti toda kuti tibatane, tizive matambudziko ari pakati pedu kuti ari kumbobva kupi. Urwere huri munyama here? Pane uroyi huripo here? Kana kuti kungoisa mashoko parurimi kwatinozvijaidza sevanhu vanodya munyu.
handiti vanhu vanodya munyu tinotaura zvatanzwa zvatisina kunzwa nezvisipo, asi isusu chatiri kushuvira ndechekuti mumba mugarwe zvakanaka. Ndokumbira kuti tiite zvatataura. Amai manzwa, ndaseta date remusi wa26. Zvamuchazondipa imimi zvoreva kuti musi wa26 usati wakwana sabvumurungweni tofanira kunge tataura taona kuti nyaya yedu yakamira sei, then ipapo ndochidecida kuti tikusangana musi wedare here kana kuti tikutsvaga zuva redu rakazvimirira. Mazvinzwa? Zuva rakazvimirira ndokurevera kuti toda kuti tigopanana nguva yakakwana yekukurukura. Mazvita, ngatisungei toita zvandataura. Takubona mambobuda takakurukura nyaya yenyu. Takafunga kuti asvika payapera taona madzoka futi. Tingade kuzwa kuti chii chazoitika sei madzoka. Ndakandambopira zvamukuruvara pamusimo uchiti unoona chavapanjava azoti zvakadii kuti ndikumbire ruregerero naamai ndikati achagona kuzviramba sinzi tichiri padare rachona. Regai tinonzwa kuti mambo vanoti tikudii, kana muine zvanoda kutaura mutaura pamberi pamambo kwete pamberi pangu ini. Zosaka maona tadzoka ngavaendera umberi vachitaura chii chazoitika varova ndangoti ndokumbira kuregererwa kuna amai muromo unobhodza nekufurika nemashamwari vachingoenderera mberi neupenyu tisemazivisi. Kana ndazoti tsvage hangu ndinovimbisa kuti ndichavapa mbudzi yekukumbira ruregerero. chakonzeresa kuti udaro chii waonei? Munozati pakungotaurana makagumburisana vanhu munosvika pakuzongosununguka. Tadzinge ndangoona kuti totaura nyaya munomuita sunungurana, mwe nomwe ataura zviri pamwoyo pake. Ndaamai handina zvandingaiti, kanga sandakatokanganisa, asi kuti ndingoti sori nemuromo hazviiti. Sori amai ndovapawo mbudzi pakapodzeka. zvakabuda pamhepo yenzimbi taurwa magutsikana kuti mhepo yenyepa iyi. Maprofita munogona kungoendawo semunhu ungoishaurwa pamwe unogona kuona ngezvechokwadi asi zvisirizvo. Iyo murume wako ari kupi? Vasarire panze. Iyo murume waMelody ari. Ane amai ndozvamawirirana. Mati? Ndozvamawirirana. Inini kana anyasondikumbirira ruregerero rwechokwadi ndinokutambira, asi tataurirana kuti ruregerero takumbirirana pano wavhuma kuti uchandipa mbudzi kana wazotsvaga tosainirana pasi. Handida hangu kuzonzwa mashoko auchataurazve uchitaura muvanhu semafambiro awaita. Iye muroora achena ini ndikanzwa kurwadziwa. Saka kana arevesa nomwoyo wake wese, sezvo pakunamata zvinonzi kusadokesa zuva usina kuita sei wakatsamwa wakumbira kuregererwa. Plus hapana manamatiro aungaita une pfundi nemunhu Mwari hatambiri minamato yako. Kana arevesa nomwoyo wake wese, ini ndinozvibvuma hama dzangu dziripo idzi kuitira mangwana. Zvinochinjirana vanhu here kumwana vasara panze kuti zvine sei? Masarire panze. Ukati? Zve2 minutes zokuita sei? Kana ika 2 minutes asi nyaya yacho munofana kunge muchienzwa. Iyo murume waMelody ndozvamawirirana uri mukwasha kai? Ina ndachada kuita nawo ndirikunzwawo senguva zvaronge zvatinongodzwa zvine zvekuti newe Melody ndozvamawirirana wawirirana nazvo? Ini ndinotonzwa amai uno vachishika. Amai pavandavanzwawo vachibvuma kumbirwa ruregerero nemuroora wavo.
handina kuzirambawo ndiona mai vakatukwa ndivavo vakatukwa vacho kana imurona wacho atozouya katete zvinokodzeka kanotiyagawo tikangosunungura umwe Angelina wakutinyepera kawakunotiitisaka aiwa handisi kukuitisa azobvuma wakakatira mabera sema muchinyepera dai amai mamapita pandededai tichatenga sei kuti mari makumbira regero zvechokwadi zvinovanika nekungotyawo daresha zvatakagarira munomuka ndakudzai bva pekutanga kuti Angelina ari kutinyepera nepo ndikudzokorora futi kuti Angelina ari kutiitisa ndadzokorora futi kechipiri ndati Angelina ari kutiitisa Angelina ari kuziva nyaya dzake ndosaka mauya pana mauda kutiitisa tese namambo kuti mati namambo wacho takavaitisa futi zviri kwamuri ndamboomesa mwoyo wangu ndikati munondiripa mbudzi mbiri zvino handichazivi enda unoripa amwene wako wakatunganisira namwene wako wazvigamuchira nemi vasikana vacho mazvigamuchira zvakangonaka tarisiro yangu ndeyekuti munonogarisana mukufara murudo hatizowani vanonokedzera vamwe mangwana tozoya mumwe munhu akatakura demo mumusoro pano nyaya yeye yatakambokumbirana ruregerero nhasi ndo yandisa demo mumusoro asi iwewe Angelina chinja maitiro ako kana waregera kuchinja maitiro ako usazodzoka kuna mambo uchiti mambo zvandirwadza mazvita ndapedza ameno mambo panga paine chikumbiro chekuti pane zvawiriranwa panga pachinzi pangade kunyoreranwa pasi here asi vanga vachikumbiro chidhino chekuti chizenge chiripo pamapepa acho achanoratidzwawo hama dzaamai vedu kwavachaenda nezvabvumiranwa nedare iwe sabhukumburumbe ndinova kushandisa kuti kana paenda kune hama dzastansilas wonzi mambo ndo vakatonga kuti mwana wedu nyaya yedu yaperera ipapo kwete mambo ndiri kutonzoona ivo vari kuti ngapinyoreranei ndofunga vangandibatsirawo vari kutaura shoko iri kuti handisi kubva mukanwa mangu asi ndiri kurispika izvangoshandiswawo pane zvanga zvichitaurika nyaya dzakadai dzikadzi dzinozobuda parapaye dzinobuda iwana merodhava mhaya zvavo vachidai ava ndimunozodziripa idzi ava vakanzi havasisipo iwewe ndoucharipa newewo neshoko iwo riri rakaiswa kuna amai venyu vakumbirwa ruregerero nhasi asingati mangwana muchariripi chatakatoitira kuti hama dzamama hadzisi nenyaya iyi kutoitira kuti kana taakuenda kumusha kwavo kuenda tiri kutoenda nekuti hatizivi kuti mwari anotipa upenyu mumusha kudu totoenda kunoti takapumha hama iyoyo saka ndakudzai kuti iwe imimi vasikana imimi ndima kusara mune nyaya uyu murorapura nyaya yauya kwamuri imimi vasikana imimi amaini muri kunzwa handikutaura avo ndo vatora nyaya yavasikana ndo vane nyaya amai hezi amai amai mutorwa vakauya mumusha menyu imimi vauya vakuberekai nhasi unova kuchishorobodzwa vari kumusha menyu wobva vakumbirwa ruregerero ungatora amai wakika kuita bhora sezvizvo iwe merodo uchitoteerera amai wako achitaurwa modzoka mamhani mambotokumbira ruregerero zvakanaka murugendo ndinokunyorerai pasi ndokunyorerai pasi chandisiri kuda ndechekuti muzondiigira demo pana pamwe akatakura demo mumusoro mambo nyaya iyi yatakakumbirana ruregerero ndo yaita kuti mumwe atemwe nemusoro pasi asi imimi vasikana imimi simukai muende kumusha vaamai venyu unokurukura nyaya yamai venyu vari wapenyu zvakanaka mazviti muda kutaura mai ini ndachida kutaurawo pamusoro pekuti kana arevesa muroora
achitaura kuna vamwene vake ngaave nekurevesa kwechokwadi, nokuti isu kana takuendawo kuhama dzedu tinonosvika tovaudza saizvezvo. Kana akazopinda futi kuti atinzwezve zvaachataura, izvo inenge yatova nyaya ichazoenderera pamberi, inenge yakasimba, nokuti apa munhu wapumwa wanyadziswa dunhu rese, kunyadziswa kwakaitwa siseri. Ndosaka ndati iyoyo iri pambudzi yako, kana wari pambudzi masikana musimuka muenda kumusha kwamai venyu munokurukura nyaya, kozi muchabvunzwa kunzi mwana wedu paakaripwa mumusha menyu airipwei, hatina kukupai mwana wedu kuti wayozoripwa mumusha menyu. Imhosva iyoyo kuti amai havaripiwo mumusha menya vana sekuru venyu vasingazivi, ava havaripiwo mumusha menya hanzvadzi dzavo dzisingazivi, haisi hama yenyu. Nyange kana vakutoripwa nhasi unoka hama dzavo zofanira dziripo tichizvigamuchira kuti ndo zvatagamuchira izvozvo. Hama dzavo ava hadzitarisana neuyu dzotarisana nemi. Ndosaka ndiri kuti pavanoripwa vachiripwa nemuroora wenyuka, zivai kuti varidzi vacho, varidzi vavo vanenge varipo, verudzi rwavo ngavavepo vogamuchira kuti zveshuwa taripwa tagamuchira. Kana vaine mashoko avataura vataura ipapo muchiwa mati zvobva zvapera, tobva tati forgive and forget. Pasazoita mangwana anosara akunzi iwewe mwana iwewe ndo wakangwarisa wakazonditira zvakati pamwana wangu. Inini ndakamirira ndingati ava nditete vangu ndomutedzana baba vangu, saka vakanditaurira nyaya yavo, saka vambondipirawo pane zvavangawirirana, saka ndinogona kuzonozvitsa ngokuna baba vari kumusha pane zvaitika zvacho izvozvo. Zvakanaka, kuna Melody anenge akutengera doro. Kana muripo sekuru zvakanaka, muri kunzwa zviri kukurukurika. Chakangoipa ndechekuti vana vazosara vane dambudziko rekuti amai vavo vasara vachitambura nechigumbu. Kana kuti mutembera otadza kurara BP tu vakuti vabva panapa vakutanga kuti vakufunga kuti musha wese wakandishoropodza. Mambo wabvuma hawo kuti ndigamuchirwa asi zita rangu rashoreka. Zvakanaka kuti munoziva Mwari mati hausvike pakunorara nechigumbu. Dai Mwari wangotibatsira kuti tese tiite mwoyo wakadaro, kuti hatitakure chigumbu, tinoumba rudo, kugona kuvaka chinonzi musha, tichitarisa kuti kana uri mumusha, uri mwana uri ziso remumwewo, ndo zvatinofanira kuwana mukati mevanhu. Maita hii sabhuku urungweni chaonekwa chavataura ndinokupa, asi chatinongotarisira kuti musha ngamugarwe murudo. Amai vegoko mati muri kuda kutaura? Ndachindangoti hangu arevesa mwana wese mungovashuvira timagarisana zvakanaka. Isusu hama dzavo tinogara kure, ndogara kwamugara masvingo, vanogara marondera, saka ndo hama yavaitwe padhuze zvekutoti vana Melody vanotoudzwa nevavo kuti mama varwara. Saka inini shure yangu ndekuti ngavagarisane mune zvakanaka, vasateerere mashoko avanonzwa kune vanhu. Zvakanaka emazvita